Hi guys, welcome to our channel Faz TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pa social media dziri kupisa. Arapels otanga kutuka Holy 10 pachirungu. Arapels is dissing Holy 10. Anyora kuti everybody starts as if they are humble and wise like Holy 10. Then they end up acting like real husbands of Harare like Holy 10. Ndo zvaanyora guys, of which vanhu vazouya vakapindura vakataura zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya yacho. Vamwe vanhu vakanyora kuti wakutsvaga mbiri naHoly 10. Vamwe vakadedzera kuti matracks ako atadza kukupinza mugame wakutanga kutaura zvina basa nezvaHoly 10. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vadedza kuti violence ndo inonzi violence yavatanga wakudenha manje. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakanyora kuti you can talk about Holy 10 when you want to trend, otherwise you are not trending, sit down. Ndo zvachitaurwa nevanhu. Vamwe vakadedza so now you are trying to use him to get to the top. Ndo zvachitaurwa nevanhu. Vamwe vauya vakascreenshota Instagram yaHoly 10, vamwe vakascreenshota Instagram Arapels, of which vati Arapels ine 8,474 yaHoly 10 ine 97,000k. Saka vanhu vanga vachitaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakauya vakati you won't trend brass, chill. Holy 10 vamwe vakati Holy 10 is a scam. Vamwe vakati pamuchasangana iwewe naHoly 10 mucharovana chete, mira uone. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati you will never be big as Holy 10. Holy 10 ane 3k views and more than 1 million views. Iwewe kana uchida kuti tikuise pana Holy 10 tanga waita maviews akaita seiwaya, because iwe hauna maviews. Saka vanhu vataura zvakawanda pamusoro penyaya yacho guys. So I don't know kuti kudi. Vamwe vakanyora kuti where do you see yourself, iwe mfesi, iwe uri kuzviona uri papi panyaya yezim hip hop. Vamwe vakati please Holy 10 don't reply to this nonsense, just ignore this guy. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. So guys, I don't know kuti kudi Arapels atanga kuita sekutuka Holy 10. Vamwe vakanyora kuti I think that's good for business kuti mutukane. Ndo zvachitaurwa nevanhu. Vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Saka ndo nyaya yacho guys, ndangoti ndiuye ndisikokuupdate ndikuratidzei munzwa kuti nyaya yacho iri kuenda nekupi. Vamwe vakati wakutsvaga relevance nemukuru wezim hip hop, you are fed up. Ndo zvataurwa. Vakati ngoma dzako kai dzaramba kufamba, 45 songs dzako dzaramba kufamba, saka manje wakuona kuti panapa kuti ndidye ndofanira kuita kai kadrama mbichana. So ndo nyaya yanga ndauya nayo guys, kuti ndikuratidzei ndikuudzei kuti chii chiri kumboitika, chii chiri